views and opinions expressed in this video are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinoniwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndoda kutenda nekuti saying nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yabuda nepakona yaMoney Jets apo. Vane nyaya yavo yavari kufambira, nyaya yavo yavari kutaura. Ndo vhidhiyo randoda kuti ndikuratidzei panapa muzvionere mega kuti Money Jets vari kumboti chii. Vari kumboti chii. Posti yavaisa hanzi musati matanga kutuka inini kana kurova inini, nyoka yemabhunu navageza. Sei Emerson Dambudzo Mnangagwa aenda kunotsvaga kasukuwere? Sei Emerson aenda kunotsvaga Muzembi naJonathan Moyo? Sei Mai Mugabe vaakufambidzana nemunhu akamboita sei? Akambodzinga murume wavo. Sei? Ndo pane nyaya ipapo. Those are the kind of questions that we need to ask. Those are the kind of difficult questions that we need to ask each and every day. Tikaona taakugona kubvunza mibvunzo iyoyo, taakuziva politics, taakuziva kugara mupolitics, taakuziva kuti politics dzemuZimbabwe dzinofamba sei. Vari kuzotaura zvavo pamberi apo kuti the reason chimbori chii chaita kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Pandina atambisa nguva ndichitaura zvinhu zvakawanda. Ndoda kukusiyai muchiona the video kubva kuna Money Jets. Money Jets munhu anogara ari busy zvekutodaro, but ndichaita time yekuti ndimubate whether paphone call and then we record a conversation and then I'll bring it to you kuti muzvinzwire, muzvionere mega kuti kwatiri kuenda kwakamira kupi. And I'm sure a lot of you've got questions for him also. Anditika saka ndisikatambise nguva, I want you to watch the video and then let me know what you think mu comment section. It's a comment mu comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Handitika ngatisatukanai, ngatisarovanai, ngatidananei as Zimbabweans. Titaure nekukurukura politics idzi dzisina mafeelings mukati. Ndakambotaura nyaya yemafeelings inokuwadza iwewe, inokuwadza inini. Because patime yauchaisa mafeelings wozonzwa kunzi Money Jets aiwirirana naDJ Holly, vaitotaura vese vachidyidzana, iwe waiti hausapote Money Jets, zvinokurwadza. Unogona kuzosvika pakutovenga hama dzako nenyaya yepolitics iyi. Saka ngatisaisai mafeelings, ngatikwanise kukurukura politics takada sei takasununguka. Handitika. So let me leave you watch the video and then mondudza kuti munofungei nenyaya iri kutaurwa nani naMoney Jets. Handiti. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, sarai muchiona video, tinosangana muvidhiyo rinotevera. Mazozviona kuti mairoerana mahara. I don't know how far true this is. Kasukuwere, Muzembi, Mai Mugabe, that whole G40 unit here is an PF here, that faction. Vakadzingirirwa vaive, including Jonathan Moyo. I'm sure manzwa kuti vane delegation iri kuita negotiate their return and their readmission into ZANU-PF. Ndoda kudzidzisai chinhu one senyika. Kune vanhu vanomiririra vanhu kozoti
vanhu vanokonzera division mupart just because they have differences. Comrade Geza havana kuuya vachimiririra division kana chichi. Comrade Geza vakauya vachitaura kumiririra povo kuti vanhu vatambura. Pamusoro pazvo, nyoka yemabhunu, Comrade nyoka yemabhunu, vakauya vachitaura the same thing kuti vanhu vatambudzika tofanira kubvisa hurumende. Manjeds the Anunnaki, the royal bloodline, the descendant, anouya futi achitaura the same thing. Gentlemen, kandoda kuti munotise chimwe chinhu one. Mese mi mayouth maimanya muchitaura kuti hey Kasukuere this, Kasukuere tomuuraya, Kasukuere that, tozati watumwana Kasukuere Geza ndo wakasukuere Geza zvikazoti zvikati. Ndoda kuradzai chinhu one varume. Hakuna Geza akatumwana Kasukuere. Manzwaka. Nothing to do with that. Hakuna nyoka yemabhunu akatumwana Kasukuere. Ndakambokutaurira ini ndikati Kasukuere haana ill blood naMnangagwa. They are very close business associates. Okay? So guys, chatofana kudzidza senyika. Hakuna munhu ari kuzokumiririra ise zvamunofunga kuti ndo zvichazoitika kana kuti muchazobva nyika yezosimuka yakadai kana kuti chichi. If you don't liberate yourselves, mukapuwa mukana imwe yaya yatetapuwa nana Comrade Geza yaya kuti ngatisumuke tibvise vanhu aka. It's getting worse. Do you understand this re-emergence of this political party kuti chii chiri kuitika? This is all to fend off the power of General Chiwenga. Manzwaka. This is all to fend off influence ya General Chiwenga. Ndoda kukutaurirai kuti zvese zviri kuitika izvi. Vanhu vese vakatiziswa nekuda kuti General Chiwenga paya pakaitika soft coup yakaitika yaya. Haisi soft coup, haisi coup, haisi chii. Pakaitika that correction and that protection of the constitution yaya initiated na General Chiwenga nemacomrades ese akazofa yaya. Vese vakudzoswa vaka, that is to try to win off power from General Chiwenga. I want you to notice something. Do you think anakasukuere vanowira na General Chiwenga? Do you think anakasukuere nana Muzembi nevamwe vese vakatiza vai vanowira na General Chiwenga? The biggest answer to that is no. Isusu sepovo eZimbabwe, we must choose things that work for us as the general public. Muchafa mchitambura, if you are not careful, whether uri supporter ZANU PF, whether uri supporter opposition, the destiny is the same. Manzwaka, the result here is the same. I therefore call upon you to support General Chiwenga on the next Congress. Pa Congress irikuitika ikai, Mnangagwa hakuna 2030. Hakuna ED, hakuna 2030, you're gone. Accept it and your term is up. You're gone. Zvekuda kuunzana Kasukuere kuti utsvagana the way yekuda kuita fend of power ya General Chiwenga. Kasukuere vese vamwe vese, you are not coming in to challenge General Chiwenga. If you do, please do it openly. We want to know. But what I can tell you is Sepo v Zimbabwe, we actually know what we want. Anditika, we actually know what we want. At the end of the day, we know that Anamai Mugabe vesa vanu betray vanhu. How can such a thing happen to you and then you just walk back in like that? If forgiveness, Rudzio, you have betrayed your husband. So in I think at the same time I'm going to ask you kuti chiudza kaMnangagwa wacho chiudza ED pane gowa raMugabe. Aende anomuita rebury to the hero sake. That is the only thing chasara. I hope zvinhu zvandataura izvika izvi zvinomake sense kuna vamwe vanhu. It's a disappointment to me, but the struggle continues. ED must go. General Chiwenga is a powerhouse. Nelson Chamisa has the biggest support. We are heading towards a new Zimbabwe. There's a lot that's coming. There's a lot. Your one and only man, Jeds, the Anunnaki descendant, the royal bloodline.